Halo sisi Mary, nyaya yangu yakamira yakadai. Brother yangu aita zvemauber, so akahijackwa last week Saturday, ndobva atorwa zvese, ndopamba nekadhi, foni, everything. Saka vanhu vaya vakamusunga vakasiya vamuchengetesa kune mumwe hwana. Vamwe vachingotendera, ndofunga vaitira kutora mari mukadhi repaisa rave rine 15,000. But brother yangu pakasiwa nehwana akakwanisa kutiza kune hwana uyauya, ndobva aendawo kucommunity kutembisa achitawa nehelp. Ndobva akasangana nevanhu vecommunity vakatomuti mbavha, ndobva arohwa akakuvara zvisingaiti. Saka akatozotakurwa nepolisi akaendeswa mutembisa hospital. Saka kuzoziva kwandakaita inini, ndakazoziva because akatopinda muhospital ari conscious asingatomboziva. Saka Monday ndopa akazokumbira doctor phone, ndobva andisira message kufacebook. Ndokuziva kwandikaita, ndopa tikanomuona, ndopa akatiudza zvekadhi. Tikati since chi kadhi ranga rine mari, pamwe rine limit kuda richiripo, ngatifonere vepaisa kuti vavhare kadhi. Ndobva tavafonera musi wacho tabuda muchipatara, vachibvunza mubvunzo akawanda, ngaafone nefoni yacho, passport, munhu tikutaura kuti munhu akahijackwa ari muchipatara. Ndobva vazoti alright, tiri kuvhara kadhi, pane 900 yakashanda yakatengeswa online. Takati okay, it's fine. That was Monday. Tuesday again, mumwe muzukuru wangu anoshandisa paisa akati vanhu vaya handivatrust, rega tifone futi. Ndobva afona achibvunzwa mubvunzo akawanda, email chii, munhu wamuri kubvunza nezvake tangoti block everything, munhu ari muchipatara. Ndobva ati alright, zvikanzi mari irimo. Wednesday vafona futi vakuti mune 9,000 yatobviswa nhasi, yatenga online kuteke lot to Cape Town. Saka mari ingagobviswa sei? Takavaudza kuti vabloke access, mari yakatorwa sei? Saka customer care yavo iri papi? Toda kunyatsonzwisisa kana muchikwanisa kundisira paplatform penyu. Ezvinezvi vakutaura kuti don't worry, mari inodzoka after 45 days. Ichadzoka how ichibvepi? Ndo problem yandinayo sisi Mary.